mainini haiwa munouya kuweekend zvakanaka munouya mangwana but sisi chambotanga kuenda kubasa ndinenge ndiripo inini munouya chiko imimi muite tsika yenyu yokuramba muchitaura nemunin'ina wangu ka mumboimira dambudziko ndireikoyo iwewe siyana nekutaura nemurume wangu mangwana hakuna kwauri kuuya zvako zvekuuya kumaweekends handisi kuda kukuona kuno mangwana handiwanzwa kuti ndinenge ndisipo usauye ena in future usauye kusvikira waroorwa izvozvi umbori single hama yangu yese nyangwe ipi nditete ndiani handisi kuda kumuona as long as ari single ngasauye kusvikira wazonzi iwewe waane murume wako handi wakarambana nemurume wako munhu ari single ari riski usauye kumba kwangu siyana nemurume wangu wazvinzwa handisi kuda zvekunetsana newe murume wangu anoda zvemagirlfriends zisingaiti saka ndikutomutyira kure ndikutomutyira iwe kuti ugare ikoko kwauri kugara siyana nemurume wangu nyanyei kutaura nemunin'ina wangu musiyane nayo andini mainini here vari kuda mwana wamai vangu ndinomuziva siyanai naye mazvinzwa nokuti arambana nemurume hauchatotomuona munhu wese wekufamily kwangu as long as ari single mukadzi haasvike pano chete zvatopera nokuti arambana nemurume hauchatodomuona panapa hauchatodofamira ende iyi meseji ndoyekupedzisira kutaura nemurume wangu ipapa pafoni munhu akutokubloka nekudhilita pamufoni memurume wangu siyane nemurume wangu mashura hakuna mashura akadai handisi kuda kuti murambe mutaura kusvikira ane murume